Koma bit, muda chiere. Ya. Pakana pasina chingwa ni sanje maandi imwe. Aiwe ma. Kuyo inda. Iwe. Inda. Uruku kwenya msoro kungune nata. Wakati shamari wanonetsa. Kasuru manyiswa ere kumbao. Iwe vanti ndakambokudza kuti vanonetsa vakadzi tikatisiyana nawo ukanditisa nharo iwewe vanonetsa shamwari. Nhasi makuseni, not today but nhasi akuya kwandiri akunditi ndakuitira washeni yako. Ini ndikushaya kuti ko munhu apika BP nguwai andiitira washeni yangu. Ndikati alright, thanks mama, mandiitira washeni yangu. Ava kunditi andina kuona kana one boots anyway pa washeni yako. Ini ndikushaya kuti saka apa uri kundinetsa inda. Hanzi ndoda kuziva kuti girlfriend yako iri nezuda ndeipi. Iwa system yako kuda udzipa vanhu kana mafaniza akuyaya.